ibva muri dzangu tasema newe wakubhura wehambwo uyi kana kusvipa moyo kusvipa moyo muri dzangu dzinonditumidzira zvinhu havadi kuti ndiitose munhu kana zvakubatikana vanhu vaMwari ndinofana kupupura chokwadi changu ndinonzwa kubatikana nomhuri dzangu mwanasikana wangu izvozvo ari kusvika kuti ane murume wake abuda musana ndiri kundibata kuti Mwari kandisunungurawo panguva ino ndiri kupupura chokwadi kana mweya uroyi handidi asi ndiri kumanikidzwa ini handidi kuroya handidi ndiri kutenda ishe wangu mhuri dzangu dziri kuSouth Africa dzakati amai endai wamwe akada kundisvipidza moyo kuti vanonyepa dzangu handidi kuroya anga vacharoibvira nhasi handidi vari kundimanikidza handidi Maya vanga vadziviswa nemweya yakaipa yevanhu vanotaura kwavasina kuswera nekusvika muchaenda vanonyepa zvino uroyi hwaizobviswa here dai musina kuuya kutambudzika kwevana maizokuudzwa nani makambotiona ndikuziva iyi ndakatonzwa ishe wangu kuti amai fanane neuyo wokuti ndeve pamaredhiyo ndeve pamafacebook kana muchitaura muri kure ndatitaurai asi masvika panapa tinopedzerana ndinovimba neakandituma ndinogara kutaura regai ndikutaurirei kune Nike handitika kune Nike originary neNike Kingsong Nike China ukasangana neNike China hazvirevi kuti Nike original hakuna mukaona vaprofita waunenge waona haikona kuenzanisa nevamwe haikona kutaura zita remunhu usinei naye mata anotonga ndiMwari kwete vanhu zvino wazviona here kuti ndeve pamaredhiyo nepamafacebook uchindituka ndatenda mwanangu amai varamu nevana vana vafana kufarana amai vavo isu vamwe tiri kutovatsvagana mai avo saka vazhinji vanorasika nyaya dzokuda kuteedzera vaprofita vaprofita vakuudza kuti mai vako havana kunaka iwe toti takarasima nazvo aiwa azvinzarweyo tine vamwe vatiri kuti vapinde sebusiness pano saka muchiona ndiri pafoni saka zvakaita ndezvekuti izvo mai ndimai idai vabereki venyu idai chii vabereki venyu ipapo inatibovanja izvozvi mvura yakunaya tengerai vabereki venyu mbeu
Ngoja utumbeleke arime. Nembe uye pachiguri. Mwana achinzi ari kuHarare. Mwana achinzi ari South Africa. Maseke mai. Zviri kuita. Vanomuchiona taita shungu. Ndatenda hangu. Kuda kuzvichenesa tiri kuturikidza zvitepe. Vabereki ava. Ndodenga rokutanga. Amen. Mwari pachake akaita kuti mubereki wako akatoti mubereki wako ndiye Mwari wokutanga. Amen. Tiri pamwe chete here. Amen. Usati wandipa mbeu yokurima ini muprofiti. Tanga wapa mai wako. Amen. Tanga wapa baba wako. Amen. Asusa zonitanga waka inini muprofiti. Amen. Amen. Ya tumwana baba ukununura hii. Amen.